Hi guys, welcome to our channel Fantan TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera social media. DJ Fantan vanyora Facebook pavo achinyomba Winky D. Anyora kuti yes, I was excited to hear about the project. I was happy to see other artists featuring for once pamagitari emukuru. This time he included other artists, which was a dream to come true for all of us. Vaida kuonawo chimuti chichitambidzwawo from one generation to another. Ndozvatarwa naFantan akati, and to see two generations combining. But sir elder mu-industry, when you do certain projects, you must enlighten the youth. You engage zvizere kuti project riri funded and tava kuimba matongerwo enyika, so that anopinda achida nemoyo wake mumangoma acho. Inini ndiri kutaura semunhu akavaguruma and akavamenta. Most of the youth vari project iroro. Zviri kundirwadza to see them crying behind the scenes kuti takakandwa pasi Bhazi nemukuru wedu kumagitare. Right now mukuru vaya vari Dubai nefamily yavo zvavo zvakaita. Isusu now tava pama1 because some companies no longer wants to associate with us because they don't want their brands associated nepolitic of any nature. Ndozvataurwa naDJ Fantan ari kudedzera kuti mayouth, vanhu vese vakafeatura Winky D especially vakaguruma vaya vaibuda kuchill sport, vanhu vakaita sana Bazuka varipo vakangowanda vana Hemeni ndo vanga achireva, asi vanhu vazotaura kuti aiwa ngavataure vega vanhu vacho. Sei uchivataurira iwe unenge uri kurwadziwa wane jealous? Sei kutiudza nenyaya yekuti Winky D ari kunakirwa ari kuDubai? Endawo kana newe uchida usiyana na Winky D. Mumwe munhu akati uyu lobenyula, so mumwe munhu akauya akati, but honestly who gives a shit about this guy has to say about anything? Hatina basa naye. Mumwe munhu akati uneducated Fantan, he can't listen and analyze the lyrics due to his udofo huri deep. Mumwe munhu adedzera kudaro kuti Fantan zidofo rekupedzisira. Mumwe munhu akati fantastic ndewe kumama uyu, hapana zvangatiudze. Mumwe munhu akati hapana zvozikanwa apa. Mumwe munhu akati nganyarare with his option, hatina basa neoption yake, iye anoswera ari kuzanwa ingwani. Mumwe munhu akati dai wanyarara wangu because hazvisi kuzopera mushe izvi. Mumwe munhu akati enda hako unotanga form 1 gore richitanga kudai Fantan because uri dofo rekupedzera zvakutaura hausi kuzviziva. Mumwe munhu akati achingoti chimimba mutekwe. Ndozvataurwa nemumwe munhu. Mumwe munhu akati yarova nzara kuchill sport makushaya zvekutaura. Mumwe munhu akauya akati iwe ukuda kuonererwa tokuputitsa ukaonda mira uone. Mumwe munhu akati it's not like Winky D is going to respond anyway. Kuresponda kune zvinhu zvisina nebasa rose. Utoti nyaudza zvako iwe Fantan, kudai akaenda kunomhanya kutaura kuti zidumbu rako ridzikire. Ndozvataurwa nemumwe. Mumwe munhu akati haiwawo Winky D yesterday iwe wakutiudza kuti ari kuDubai ndo inonzi jealous, siyana nazvo negodo. Mumwe munhu akati izvo zvekuti atokuDubai ratove godo kairi. This only proves one thing about his academics anyway. Ndozvataurwa nemumwe munhu adedza kuti godo rako usatiudze zvato drama zvavakutaura izvi. So guys, ndonyaya yangatauya nayo. Fantan ataura achiudza vanhu kuti vamwe mayouth ari kuchema nenyaya yekuti akafichwa naWinky D, kuti ari kuchema kuti vamwe ese makambani ari muZimbabwe akawanda achadi kuti kuassociate nawo. Saka
anga akuataurira asi vanhu vachema vakadedza kuti aiwa ngavazvitaurire vega, iwe uri kutaura kuti chii nezidumbu rako. Usakanga nokuti wanga wagara usiku futi kwani kwaWinky D, wanga wagara uri kwani kwaSt Colors, saka hapana chaungatiudza. So ndonyaya yangatauya nayo guys. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. Out.